Muupenyu tinosangana nezvinhu zvakawanda-wanda. Muupenyu tinosangana nevanhu vakasiyana-siyana. Muupenyu tine mararamiro akasiyana-siyana. Asi muupenyu pane vamwe vanhu vatinotarisira musociety vatinogona kufungidzira kuti ava havarare nenzara, ava havarwarirwe, ava havafirwe, ava havana kana chinhu chimwe chete chinovanetsa. Sei tichifunga zvakadaro? Munhu anogona kunge ari mambo, munhu anogona kunge ari mune zvematongerwo enyika, munhu uyu anogona kunge ari mufundisi. Mufundisi iye zvakare munhu watinoti zuva nezuva ari pere zuva tisina kuvafonera kana kuvatumira meseji yekuvapa zvichemo zvematambudziko atinenge tisangana nawo mukati meupenyu. Zvimwe zvacho tinenge tichitoti baba kana kuti amai mufundisi, ndinamatirewo ndasangana nedambudziko rekuti vana vangu vari kurwara, vana vangu vanetsa, murume adai, baba vekumba kwangu kana kuti mudzimai wangu adai. Asi chimwe chinhu chatisingazivi chekuti vanhu ivava vatiri kupa matambudziko edu vane matambudziko avowo mukati meupenyu hwavo, asi vanochema kunani. Zvinoita here kuti mufundisi agouya kuna Robert agoti, Robert, unoziva here kuti inini namai mufundisi tiri kunetsana, ndina matiri, inini ndinozvitora sei, ndinozvigamuchira sei, ndabva ipapo ndinonozvozvudzana. Hazvisi here zvinhu zvinogona kuzoswera zvakutendera pasocial media kuti mufundisi Zungundi namai kumba ikoko hakuna kumira zvakanaka, zvigoswera zvakutendera. Pazuva ranhasi tashanyira mufundisi namai mufundisi Zungundi kuti timbonzwawo mararamiro anoitwa nevafundisi. Vanosangana here nematambudziko kana kuti upenyu hwavo mutsverendende? Regai tinzwe. Baba namai makatizve makasimba chakasimba ino handitika kuri sei kuno kumba? Aiwa kwakasimbako. Kwakasimba. Takona muri tuka. Takugara tiri tu. Makugara muri tu. Tanga patsva kukomanize musikana. Saka ndinga chituma mumwe ndiye. Watumika. Ini ndinowanzotuma mani. Ndinowanzotuma. Ichokwadi rako. Ifestival saka ndatopedza. Festival rinotuma. Festival unovaita mukanya futi. Uvaita mukanya. Tinoziva. It's almost last born. Mungoziva zvinoda kuita basa ekuyema. 8 out of 9. Handitika ndopakanaka. Mufundisi makazvarwa. Ini ndakazvarwa paMurewa Hospital kuMashonaland East. Ndinogara muraini rinonzi rekwaGotora riri muZumba. Zumba ndo inonzi UMP, iri muUMP. Kuchikoro ndakaenda kwaMurewa Mission. Time yandakaenda kwaMurewa Mission baba wangu wakanga ari mudetention. Saka ndakaendeswa namai wangu kwaMurewa Mission for 7 years ndiri paMurewa Mission. Grade 1 to for 5 years, grade 1 to 5. Ndakazonoita grade 6 to 7 panonzi paMagunje primary school, ndichizoenda kusecondary school kuNoe Mission, ndichizoenda kumacolleges. Amai, makazvarwa kupi? Ndakazvarwa kwaHonde. kwaHonde mainzani? Dzeka. Miriam Dzeka. Pagadzi, panonzi Pagadzi kwaHonde, Honde Valley. Ndikudzidzai ikoko zvakare? Ndakadzidza ipapo kusvika grade 3, saka inge iri nguva yehondo. Baba vangu vanga vari chef kuBritish High Commission. Saka ndobva watiunzira. Ndisamanyika. Saka wakabva wati saka vamwe vemazera edu vanga vakucrossa. I mean, not exactly mazera, but vanga vati kurei kwatiri. So because of the war, wabva wati inini ndiye munin'ina wangu number 9, inini ndi number 8. Tatorwa patanotanga kufunda kuHarare. Saka vanga vanemba kutafara ndinoziva kuti kudhara vanhu vaibva vakupa nepekugara pacho malocation aya yanga ari meant for makuki evarungu vehighlands. Saka ndokataigira iwo kutafara ndokwa ndakazofunda kutafara. Tashinga from grade 4 to 7, then vatazoenda kuMapfuko High. Then after Mapfuko High Korea. Nemurume uyu makasangana kupi? Nemurume uyu
kutafara kumba kwedu imba yedu yanga it was one line before the school angati teacher ndakuona kabhebhi kachita sei kachingofamba muraini imomo ndakati muraini kachibva kuchikoro ataifamba isusu tasikatozikanwa ataifamba kufamba kumwe uri kubva kuchikoro nekuenda kumba ati muri kuzviona nditaure amai ndo kwatakasangana in1982 ndopandakaroora musikana pandakangomona hana yangu yakabva yangoti pa ini nanhasi mungotoona tiri tese ndizerama ipa makaona here ticha hana yakati pa yakarova zveuticha ikakuti yakarova zvekuti zvelavhu yakarova zvechi uyu mubvunzo manonoka kuvhunza vakazi mazobvunza akatambochovha akatamboona zvimwe zvimwe zvekuti is it true zvandakaita zvero zvandandaona but ya ndakambomuda hangu ya ndichimuona ndakamboona kunge munhu ane order ane direction plus maticha wangu wari vanhu vatai respect zvazvakurovesa here nana ticha zviyo achiti ndakuda asi vakambodhonza aiwa mano vakambodhonza asi era nemazano mazano manesi ndiwakawanda pane mano anditi saka mhuri yenyu yakakura sei tine festival yedu ndowa 1982 mwari akatipa zvipo zvevana sematauro andamboita festival yedu mukomana anonzi Tapiwa iye zvinezvi ari kuScotland ari mulo anoita zvelo and then toita musikana akaroorwa iye zvino ari kuDubai nemurume wake poita mukomana anonzi Tonderai akashaya akatisiya 2017 poita anonzi Tinotenda ndo last born yedu anoshanda kuICONET ari kugara mumandaramo saka mungoona kuti taakugara tiri tu amai vanga vakwana here vana vanamaida akazoti zinowa padera vanga vakwana akatanga nemurume wekuti wakwana ndiwatoda kubvunzwa akatotanga mhene kuti pfungwa yangu yanga yakadii ini ndanga ndichida vana vashoma ndaitoda vana vashoma zvokutoti ndindaitisa my pressure kuti vana vakwana why tikwanise kuvaendesa kuchikoro vakwanise kuona zvinovabatsira paupenyu isusu mumba medu takazvarwa tiri 5 saka less than 5 indaida less than 5 mai mundisi mwazvamuramba 9 maida less than 9 or more than 9 because ndakaona kuti zviri possible because baba vangu namama vangu nguva iyoyo they managed kutindisawo kuchikoro kutipawo zvataishwa tunoona kanakawo tweuya so ndaiona kunge zviri possible and sure it was possible with God all things are possible anyway saka muchinda anofanira kuti changatozva kuti even kana mukafamba mashoko kuti baba vekwangu ndada kumama kupfuurira kuti togona kuzofunzwa futi patikechavanotofarira chauzoti azvondona ari kupere vasina kudya chii mainly kumasnacks anditika tunzungu netumaputi even ndikatopinda ndichitenga something kusupermarket ganditorere baba maputi aya nenzungu idzi anditika plus mazana azvitsikabatsana 50 cents apuwe change unopuwa tunu ndovada kutora tunzungu but kana muchiteva mameals is a very traditional guy. He loves traditional meals saka kana diririwe mwana wakuki vana vako waindovaika nezvinhu bva kuyadhika saka kubika dere kwakati he taught me kubika
nyika derere rinonaka. Saka vanoda derere, vanoda muriwo nedovi, especially tsunga rine dovi, rice rine dovi. That's traditional food. Mugaiwa, zviyo, munga. Mabva mukomana musikana muchangotanga kuroorana muchizoya vana muchizodaizvo. Ndechipi chimwe chinhu chakaitwa namukanya chekuti mungachirimemba so munongoswera muri zvotaura kuti wamaifundisa uri kusumira wafunga chinhu ichi kuti vanhu kumurungu akambondifadza aiwa ndinodzoka muri mukanya kundivhara zvavo kuti chakati maybe zvakati wandi hazvo but ndingati chiwo muchifunga pamakazoti nimi amai muchifunga occasion iyoyo pamakazoti mune musikana ndada kunorora makamutaura mazana azvinetseka tokutumira text but I think madhodha wamasa mafoni kana machi makashoko rekuti ndakuda kuroora rakasvika sei kurambirei shoko rekuti ndada kumuroora first of all, ndakataura nabo. Okay. But my father. Oh. My father was like, baba wangu vaita kunge mkomo wangu. Taitaura na nyaya namkomo. Namkomo. Saka mkomo akati zvakanaka. Takataura na mai wangu. Ndoba ndazotaura na tete. Pana mai ninongo andaifarira zvikuru asi vakashaya. Ndoba ndazonotaura shamwari yangu kuti ndauda kuroora. Ndepazvanzi. Taidanana kana kudanana vatiri kuita izvezvi. Havana kumbotora time yekuti ndoba tabvumira. Saka vanana ndo anoona occasion yacho vabva vasekerera kuti vabva vasekerera. Patakanzi ndarakuroora. Ndoba ndatsvaga Sadombo. He is now late, but baba wakabva watoorganiza Sadombo kubva tatenda kuti tiite nyaya dzacho. Kuti vanhu Tafara. Okay. Asi kuHonde Valley takazosvika. Honde Valley inzvimbo yakanaka zvikuru. Endo chimwe chaindinetsa ndekuti shamwari dzangu zhinji dzinobva kuManikalera. Pacoincidence. Saka handina kushamisika kuti ndadana nomanyika. Pane kamwe kaitiro kawo kandinofarira zvikuru. Kanchii kuti udzirika? Matakuriro avanoita. Takatiwa. Unozwa kutiwa. Ndokuita sei? Kunyararira. Mandingada handisi kushora marudzi. But they look very civilized. We are. Kwakatangira civilization iko. Kana nati zvawangu ataimbo hapana mukaha wekuti ndinzi ndiri mukuwasha vaive baba namai vangu. Saka ndaifila ndainzwa ndakapombonoka zvikuru. Toti tichamba zveufundisi zvakataka sei? Ndakakurira mimba yainamata. Baba namai vainamata. Ndakurira mimba yainamatwa musangano raKristu. Ndakafunda muchikoro chisangano raKristu, Church of Christ. Ndingamechena hangu kana kutaura chikoro chandakafunda. Ndakafunda paNoe Mission. Baba vangu vaindidzidzisa tichiverenga Bhaibheri tichienda kuchechi. Ndobva zvandambotaura kuti ndakaenda kucollege, kuteachers college. Ndapedza ndokutanga kudzidzisa ndokuroora. I would say my wife, dai mange mandibvunza kuti what do I remember about her? It's the thing to kuramba takatsigira pana Mwari. Aindisimudzira zvikuru. Ndokuti pandakatomuroora kadzi nguva ndaitombomusiya kuchechi nevana vasati vabhabhatidzwa. Mazuva ndakatanga kushanda. But akaramba achindiencourage. Ndobva ndazoenda kuchechi full time.
takuita basa raMwari. Takazoenda kubhindura ndakaita muelder pabhindura Church of Christ. Ndiri kubhindura ndaione shamwari yangu yainzi Manyata, uyezve ndaione shamwari yangu the late Nyahada nedzimwe shamwari dzangu tiri 3-4. Takati time yatichaenda paretirement toda kuita vafundisi. We made that was around 2011. Toda kuita vafundisi. Unfortunately mumwe wedu anonzi Nyahada akashaya akagraduate. Manyata achiripo, inini ndichiripo, ndini ndakatanga kuenda college. After retiring from work where I was working, ndakaenda college. Muclass mangu I was the oldest. Melchizedek. Handinatsogona kuripronounce handiti. Ndakaita 3 years ndiri panonzi Bay Valley Bible College. Saka ufundisi wakatanga, asi ndisati ndaenda unoita mufundisi ndaingozviona ndiri muparidzi, ndaiparidza. Takaplanda macongregations zvichishanda mubhindura muchiweshi meso Mount Darwin, Kasimbwi, kuSendinari. It looks like taifarira kuti tiparidze. Saka kuzongoenda kucollege kwaiva kuzadzikisa pamabhuku. Saka ndakazoenda kucollege 2018. Date racho ndotoriziva pandaitwa ordained as minister of the gospel musi wa 16 October 2021. 2021 panguva iyoyo tandingoparidza tingangotaura mamasangano atakagara Nora Valley, takatanga takashanda zvinezvi akutungamirwa nehama dzedu brother Wanda Nyakudya, Sister Jay, Heathcliff Church of Christ, Chukurobi Church of Christ, Sandon Park Church of Christ. Iye zvinokwatiri kuparidza iye zvinoizvi kuplanda isidoma. Tadyara rimwe sangano ratatanga kudyara muna May rinonzi Little Doma Church of Christ. Saka ndo zvakatangira ndinorifarira basa racho irozvo, toti kana iwe zvawatotari ndingatotanga kuparidzira futi. But ndinofarira kuti ndichiparidza zvikuru. Thank you. Mufundisi, zvakaoma sei kana kuti zviri nyore sei kuti munzi ndimi amai mufundisi muchibatsira nekutambura basa ravanhu? Thank you. For me, it's a joy because I love people and we were raised in love. Baba wangu na mama wangu vakatiratidza rudo and ndakaona vachiratidza vanhu rudo. Takaberekwa tiri 9 but taiva kudarika 9 mumba medu, avandisekuru avanditete, but tazokura totoona kuti hapana kana kukama. It's because maybe we come from the same area, but vanoda kungobatsira kuti mwana awane mukana wekufunda achigara kumba kutafara. Saka izvozvo zvekuti ndakakura mama wangu vachidzidzisa kuti munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, they were Christians. Saka vakatiraisa in that Christian environment kuti ukaona munhu watoona Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo. Saka kuzoita mai mufundisi indakatoendawo futi kuBible College, Caris Bible College. Our late son mukomana akaita go through nyaya dzemadrugs ukanditika, then ndiakandiencourage 2017 zvikanzi mama please go to Bible College because aigara paPrayer Mountain apo Croyo Prayer Mountain Mount Zion. So zvikanzi mama I see vanhu vanouya vachiparidza ipapo and so forth, mama please in a Bible College. So ndakatanga Bible College 2017, Caris Bible College. Yakazoshaika kemuna April. Anyway, then saka because of that word again, being grounded in the word, sitting under the word and kungonzwa soko raMwari nekuona kuti Mwari wakangotida takadaro. It made a great difference in my life. Saka zvoti ndikaona munhu whatever wherever
I just feel kuti they reach out and they went something. I want to leave them better than I saw them. Saka kuti amafundisi ibasa rekuti ukaritora sebasa, it will be hard. Okay. It will be very hard kuti iri basa rakawanda ibasa ramwari andika it's a calling. You are there, you are representing Christ. Just know kuti pandiri panapa vanhu avanoswa Jesu kuti maiwe nejesu angara ari panapa so zvinhu zvangu zvakadai zvandiitira. Christ in us, the hope of glory. Saka being here, inini kana baba wastoripo, I even teach Sunday school. And sometimes they know church is not tombodika because unogona kuti wakubika unzoti kana kuti posvika wamwanga ubva tongoaitira chop iyo time yekuchechifti yakwana iwe wasombona time yekudya. But izvo zvese ka ndakazvitora as an opportunity to serve. For me, it's an opportunity to serve. I get tired. There's a day yavakati let's go soul winning tichiparidza I feel tired. Even Jesu Kristu wakadza wadzidzi wawo imwe time wadzoka kubasa zvikanzi come away with me, come and relax. Saka he knows ndakuzivawo chinonzi kuzorora. We didn't know this self-care. Taifunga kuti is being selfish, Saka kana ndazwa kuti body yangu yakuda kuzorora, I rest. But ndinombopinduka, but I like it. I don't complain about it. I like it. Ndaida kututsirwa chimwe chinhu question yenye kuti mindfulness. Chikristo hachisi chemuswezana. Chikristo ukama unodevelopwa kana kuti unokudzwa nevanhu uzouya kuchechi. Ndingaenda kupe example kuno muCharlotte Brook Church of Christ ndasiya patanga tiri kutaura ndiso vaparidzi vesangano remuno Charlotte Brook Church of Christ. Muzoro ndakapfuura nepanzvimbo inonzi Ruyama. Ndobva ndapandira kuti varume vairi vakati muri kuenda kupi? Ndikati ndiri kuenda kuGNB ndiri kufura nepaRBZ pandambokutaura ipapo. Vanzi tiri kufura nepo. Pane patakamira tichitenga chingwa zvakanzi nemurume uyu ndimufundisi undi. Ndakati ndini tinongoonana pamanhingiriro. Zvakanzi ndogara pamusoro apo. Zvakanzi regai ndikutaurirai mumwe musi ndakapa lift vanhu mukamotikari kangu. Kamotikari kangu ndakafira pakati. But mari yema passengers ndaitengesa sio. Kuti uchivadzese. But mudzimai wenyu akanga ari umwe wemapassengers. Andakaraswa nemapassengers. Utidzorere mari uko handina kana senti. Hanzi zvakaitwa nemudzimai wenyu akandibhadhara mari yemapassengers yese. Iyo kubva angoenda. Ndakati handimboitwa surprise ndoziva kuti mai mufundisi vanozviita izvozvo. Handakazoda kuti ndiuye kumba ndivadzosere mari yacho. Zvakanzi aiwa, that's okay. That's the role yamindfulness. Zvakuita task yangu inini easier kuti ndichiaproacha murume uyu ndimuparidzire. Yatova shamwari yangu but ground work yaitwa nani? Namai. Saka iyo it's symbiotic or inopa muenzaniso yekuti how do you operate. Mudzimai wamufundisi anofanira kuita ukama hwakanaka nevanhu kuti zvindipewo mukana samufundisi kuti ndigone kuaproacha vanhu kuti Jesu akaita sei akanaka. Ndaida kututsira pane point yangu. Right. Handi ite family level. Kuvana vakapiwa namari. Womutoziva kuti kazhinji kuteera nzira dzaKristu baba namai vachidwana vachiti handi kuchechi. Wayangwana handi kuchechi. Isana ropa patata vatanga asisati. Pamwe ndonyimba ndokurwara, pamwe ndonyimba but as you grow, pamwe panozoda kuzozvipinda mazviri. Pamwe as you grow wozobva handidi zvezvizvi. Ndokuti aite independent. Sende ukaenda college pasina mabasa. Unonzi ndiye mwana wamufundisi kuti ndiri mwana wamazungu ndikuti zvakutaura. Pavana venyu makavakudza zvakaita sei? Pavana vedu takavakudza muchiKristu. Pavana vedu taenda navo kuchechi. But
it's quite interesting kuti muri kumechena nyaya yekuti muri kutaura nyaya yekuti vamwe vanenge vari kungoenda kuti vari kuenda navo namai. Ndinorangarira mwana wangu uyu wechitatu uyu anonzi Tonde, anga atomuparidza, akaparidza imwe mharidzo yatinogara takarangarira, the seed must die. We always remember that. Paakaparidzira vanhu vakaita sei vakawanda. But problem yange ine mwana wedu ndeyekuti tamurera kubhindura achiuya kuzofunda kuHarare akaita involved in drug and alcohol disorders or abuse. Funga ipapo mwana wamufundisi akurowa chi akurowa madrugs. Level yatakasvika that time I was still an elder at the church. Vamwe vanenge vachiona muchechi kuti ndozviri kuitwa nani nevanhu anopedzisira kuzviziva manje ndisu ndibaba. Amai dzinguva vanotanga kuzviziva baba vasati vaita sei vazviziva, and inoita challenge unzi but vari kutiparidzira but mwana wavo kudhakwa, and on the other hand anenge ada kushandisa matools epamba achitora achinoti I remember inonzi yandaka organ, bought him a nice organ when I went to UK. Nice, he used to like music. Toba yetwase toba yatengeso. Give you a lot of examples where I gave him a vehicle and the vehicle was almost stripped without tengeswa neshamwari dzake dzemadrugs and so forth. Mwana wamufundisi, saka how did we respond to that? We accepted it. Ndipapi pamakatanga kuona kuti mafambiro anoita Tonde ana kunyatsoti kunyanga zvichimisana kunyatsoti ndizvo zvasi kutanga kufungidzira kakuti muzati kana mwana aichanga kumwawo apa anotoza kuti kuti amana da kumwawo kubani bvumiro, asi uzosvika wakadhakwa ona mafambiro vonza imakatanga kuzvona pakuti Tonde pane zvinhu zvaakuita zvisakunyatso twasuka. To be honest, the younger denial, I don't know. Can see insensitivity yekuti hayi swana wedu tuenda nawo Sunday school, wanaenda kuma youth, you know, national ladies chair, you know, tichita basa la Mwari. Saka inini andira kuti mususpect anything until baba wake vaenda kuchikoro chake, kuchikoro kwaifunda. I can imagine. Yes. Ku Prince Edward, andika. Pakaenda ku Prince Edward, andika. Kwaita because akafunda mazuva akaita 10 maOs straight ava vatafara kuturuka robindoni vatamutsvaka kumwe kwauri kuda vanotsvaka akazoivana ku PE ya lower 6th year up. So apparently upper 6th ndopa kuririvi 2006 maybe because akatanga 2004 maybe 2005 yeah. So baba wacho vakadedzwa kuchikoro zvikanzi mwana wenyu ndozvaanoita ata drugs anotorera vanhu mafoni avo. I think amene zvamakozwa zvakawandisa negativity zvekuti baba vacho anzi ndakasheuka so ndichingwe pamwe tiri two maparents ari kuadhireswa pamwe mwana wepaseri. You couldn't even think of our son, very charismatic, loving, ndaita kuti pastor Tonde. Saka inini ndikatoti pavakadzoka ndopa vakato nditaura nyaya tikati what Tonde ndipo ndakatanga kutovhurika kufungwa. Saka then one of our mudhikonoda akabva aya akati mama last year bebe pamai mhanya nayamtina nekwadhota akatodhakwa akarowa madrugs. Tikati why did you tell us also? Zvikanzi ndakatoka naye makatotambudzika chichi akatorwa nemadrugs. Saka inini ndakatozozivawo baba watoudzwa kuchikoro. But on the other hand, by profession, my first profession, ndiri mudzidzisi, and it's not a child psychology. Yes. I had noticed kuti pange pane zvimwe zvinhu zvakange zvisiri muoda nemwana. Kupanda pandakapa directive yekuti
ngatichiregai kumupa mari kana ari kuenda kuchikoro, kana mungomutengerei magroceries chete. So ndakazosara hangu ndoenda kuPrince Edward ndane idea yekunatsoziva ndatombomuingenja time yakareba chaizvo chaizvo kuti mpana ndofungidzira kuti pane zvauri kuita. Yeah, but kuenda kuPrince Edward, kuenda kuchikoro chandaenda kwaakafunda yakanga yatonyaya yedamage management, because wakatozomuexpela from school. He wrote from home. Bindura commuting. Abaita zero. Anatiperari kana mchiziva. Ndoma waijamba achienda kutiperari. Samasoudzwa kuti Tunde anoita zvemadrugs. Makazvakanzira sei? Because now at least it's now real, we are being told. The suspicion has been removed. We've been told. Mwana wenye anoita zvemadrugs. Arikutora mafoni evamwe achinotengesa kuti awane mari yekutenga madrugs. Chakandirwadza ndechekuti akanga akuzonzi anyore achibva kumba. But iri nyaya yemadrugs, I tell you, I was quite aware about it. Ndakamboenda ndambodhira nema-issues acho. For example, you will take a few things from home and sell to support the system. So I was quite aware of that. But what shocked me that day was that akaitwa expelled from school. Taitofanira kubva ndatodzoka naye kumba. Adzoka makaita 1-on-1 naye. 1-on-1. Takaita 1-on-1 naye tichidzokera kumba. Try to make him see. Because ndaifanira kumudriva achibva kubhindura achiuya achinyora achidzokera neni. And that time yakatipawo mukana wekuti pataidriva taikurukura tichispenda more time. Nguva iyoyo ndakanga ndiri kujobho randaiita kana kuti basa randaiita. It was quite demanding. I was the director of the projects in the SOS Kubindura. Saka ndandine very busy schedule. Yakazoita tandiri kubindura ipapa tisati tauya kuHarare, where I now was the deputy national director for SOS for 7 years. Yeah, but yes, zvinorwadza semwana, but yakanga yasituation yekuti tobatsirana naye sei. Amai, Tunde makataura naye nenyaya yemadrugs. Ndakataura naye ndikatochema. Pamberi pake. Ndikachema. Ndikati Tunde mwana, what didn't I do? Kuti pamwe wakamboona kuti ndakadhakwa ndakararadza uchiti mama but ndaikuoneka muchidhakwa and so forth. Ndikati mwana, where did you learn this from? So inini I tend to pray. Ndototi this situation yakandidzidzisa how to pray. Do you know ndaiti ndikaona street kid kana ndikaona mwana ndikakadhakwa zvezvi ndoti ubereka wasi kunamata. Forgetting kuti vana vangu vachakadai, handiti they are also growing. Saka yakazogadzirwa size, handiti ka. And izvozvo ndataura naye akati mama ini handisi kuzvidawo. I don't know kuti zvakambotanga sei and so forth. Vamufuna kuti hake how they started neshamwari dzake vachimbodriva out and so forth. Ndikati but you should know where you are coming from mwanangu, handiti ka. And then but akamboita kunge anzwa, but ndipo takatanga kushaya zvinhu manje takatanga kushaya tunhu twakawanda, you know, like even what chaiyo yaenda phone chi ndapedza ndakuti ndingotenga ukambudzi at least to communicate. Aitora anything chanenge angowana zvokuti kana mama kuswedish ndakazvitaura ndikati one day ndakazomuti be careful, uchatengesa mai wako, uchanditengesa washaya kuti wotora chimumba, because he could sell anything. Saka izvozvo
zvaindirwadza but zvakandiwedzera simba rekunamata zvokuti makomo taikwira and ndakaona ruoko rwaMwari because I remember one day for 3 months I didn't know where he was. Pane pakambodisappear mwana womufundisi mwana waelder apa tichinoziva kunzi vanhu vanoshandira Mwari but there he is. 3 months we don't know where he is. Ndaichema maziso aya mwemusi ndakatozokumbira Mwari kuti Mwari ndakurarawo maziso aitonga nemajecha I couldn't sleep. But ndakati Mwari ndomumbira kurara ndomumbira kuti mwana wangu adzoke. Saka I remember that simple prayer. Mangwana kuseni ndakaitsorara zvakanaka makuseni apo mwana zvika but he came back. But ndoda kuti what came out of that prayer, God gave me peace. Sometimes it's not so much zvatinoti Mwari nditire chakatovha kuitire Mwari unoziva chiri nani chauri kuda at that moment. And izvozvo zvakandidzidzisa manje kuti ndigone kuita kupinda more into the word of God. Ndichidzidzawo kune vanowana vandaionawo vafundisiwa nevana vanga vachienda astray. Ndaizwa zvavaitaura kuti God taught us to separate the child from the deed. Zvaari kuita zvakashata, but iye is your child. Embrace the child. So I told him, ndobva adzoka, akadzoka. Ndakati wanga uripi, ndikati Tonde, do you know what you are doing is wrong. It's hurting. It's not dambura moyo. But iwewe uri mwana wedu, tinokuda. And ticharamba tichikuda. So izvozvo ndikafunga izvozvo kuti Mwari vakandipa mukana iyoyo to the end. Zvinondipa peace kuti I'm not guilty kuti handina kumujaja because compassion begins where judgment ends. Kachiti tinovajaja, wazodai, but when you become compassionate, we win by love. And iye akatozotaura akati mama, do you know kurowa kuita say yes, but this has to come from me. It has to come from me. Murikuedza yenyu muchiendesa kupi kumahospital but it has to come from me. He knew the word. Saka ndaitomut walking Bible. Okay. Takambozama kumaendesa kumari rehabilitation center. Annex tandautozika. Kudanda ndikuti kurikwa ndakazomuendesa Pungoma huru. We tried Chikurube rehabilitation psychological hospital. We tried, but chinhu chinenge chiripo chatinenge toda kuita emphasize again, hatina kukanda weyaosana, hatina kumurasa up to the time he passed on. Even tikamuna street akarembera akatomuisa mumotikari kutoenda naye kumba. Love and compassion, it's very important for such people in such situations. The good news is time yaakazobva Tonde akanga aridza madrugs endawo. Chakaitika chete kune mwana wangu ndofunga akanga aitwa too exposed. Saka internal organs dzaitwa injured. But by the time yakaita pass on takange tamuwina. Mwari anga atitungamirira. Ndosaka ndiri kutaura kuti akaparidza imwe maridzo yokuti the seed must die. It's a very powerful sermon here. Chimwe chata ndiri kuronga naTonde inyaya mandibvunza kuti maite kuongorora shamwari dzake dzaanotamba nadzo. Saka inini sababa ndakazama nawo kufamba nokumutaurira madisadvantages eshamwari dzacho kuti pane pamwe paextend yandakanotaura kuti Tonde nyaya iripo manje kana tauda kuita fire toda kuweka nemapurisa to crack down on the team inokutengesera yemadrugs. You know what he told me? Hanzi baba munogona kutozosungwa newakomwana wacho iwawa
wakatokueliminata ndokuti vanenge makuda kuvavharira mwena wavo weshwa. Saka ngatingodhirai neni chete ndokutaurirai kuti mukapinda mutrabl. And it was true. Vanhu toda kuzama kutaura the level yediscussion yatakange taanayo yekuti aitwe rehabilitated. The project iri kudomoko iri farm tandamutumira kuti arani. He was an agronomist. He was an agronomist. With everything. Given a vehicle, he would drive a tractor and everything. Those who later reflect to like Anga are very courageous and very resilient. Taimuti Chandas, Chanda Gwinyir. I think it would be at another level with our son if the devil had not. Apa hakuna mbonzi Mwari akaita kuda kwake mabasa he was stolen by Satan. It was satanic. Drugs are satanic. And the issues vanhu vangamire panhamba vachiti Mwari aita kuda kwake hakusi kuda kwaMwari ndekwa Satan of a 29-year-old intelligent young man anga ane a very good future. But anyway, we are comforted kuti tinoziva kuti kuna nababa vatonde vakawanda, vanatonde vakawanda, nana mai tonde. She almost broke down. We almost lost her. Wakatorara muchipatara mwana woka wakashaya. But kuna na mai tonde wakawanda munyika muno kana kuti outside. Nana baba tonde wakawanda, nana tonde wakawanda. Question, what are we doing is to mitigate, kubatsira situation, tichishandisa experience ema qualifications edu, tichishandisa zvatakasangana nazvo as an experience nemwana wedu. Saka chiroto chatinacho ndechekuita rehabilitation center, a big rehabilitation center, a Christian rehabilitation center, and get a lot of tondes and rehabilitate and raise their hope through Christ. And we are seeing it's happening even Kwatangetiri Kudomo. You get quite a few young men, you are total to Batsrika school. Thank you, thank you. 20 paragraph 11. What did he say? From 10 subjects at O level, what did he, not you, what did he say? I don't know what it was like. And knowing fully well that as Abba, he has laid down himself and his parents. What did he say? What did he say? Tonde patakanotora maresults. I would say in India, amai wake wangu wane very strong relationship. Ni mwana wangu. In India, ndine relationship ni mwana wangu baba. And uyezve ainditaurira. Before even the results, avati mukanya hapana chanaka. Mukanya hatisuda kuti muite disappointed hapana chandakaita. Ngatitoronga tikawire bhora mberi aifanira kuti ukawira bhora mberi. Takati saka mukanya tiita sei vanzi hayo ngatimbofunga. Saka mabvunza kuti maresults paakazobuda taitozviziva. Mukanya wakanga wataura. Saka takanga tati saka mukanya maresults abuda, what's the way forward? Aida farming. Mchinda aida agriculture, very serious. Yeah. Kwanzi farm yangu ndinaye mkomo wakari out. Kwanzi ndongoenda taita sei. Saka takazomuendesa tabvumirana ku Black. Unhu wake ndichida kuti aitwe rehabilitated. Ndaida kuti aite mupurisa. Ndobva ndambomutsvagira basa rechipurisa. Uku ndaiziva kuti anogona kudiscipline.
I think handina kuona enough support from the family kuti aite mupurisa. Kwandiri inini it was not an issue kuti aite mupurisa, but it was an issue yediscipline. Iyanga tatabvumirana tirongani tiri two. Ndokuzoti second option chienda kuagriculture. Aifarira agriculture. So takazoenda namukanya kuBlackford B. Blackford B iri concession. Ndogo akazonoita agricultural course yake akaipedza with very good results. Akaita credit with very good results. 2008. Nguva iyoyo ndo yakanga in charge of the farm. This Tonde would wake up at 3 o'clock and drive a truck. 3 a.m. 3 a.m. Ndara mukanya rara yei ndisuda kuti muke muzoya kuma-7 unosvika arowa 5 hectares 7 hectares netractor aishanda nesimba. And then as we were planning Natonde, we were running ndokumuipa we empowering him. Saka igona zvekuita zvema-animals. Saka tanda kuchengeta nguruve. He was in charge of that. There I supply nguruve tavhura mabucharies. This is how we were working. Tonde I produce or supply kwandiri. Right? Then we managed to get a plot Kunora Valley. That's how we started preaching in Nora Valley. Dogo akaita project yake is still 10 miles. He would supply good quality pork and beef to Andine Mombe food. So his death was a great knock on the vision. Indeed, ndatukumbira Mwari kuti ndirege ndakashatirwa. Ndakatombobhana kuenda kufamu kwacho kuti ndoendere kundisisina Tonde. But we have recovered. We want to thank God. So these people were not the drugs and the alcohol. As really they are total failures. Tonde, in fact, tinga total of Tonde, 75% of Tonde was sharp. Only 25%. Doing that manage. He was very productive, and we loved him. Pane pamati Tonde arwara makatoshubikosa mai mukaenda naye kuchipatara pakazovewa wari kuti chichimimba sakati taitozviziva zviri kuti pamai Tonde arwara paya akanga drugs. How did you take it? Because munhu is being honest. Kunyange zvake kumashure asina kukudza asi apa akazonyatsokubudirira isusu taitozviziva kuti mwana ari pamadrugs nyange zvemaishuvita sei muchiita naye kuchipatara akagamuchira sei mashoko ende akakuendesai kupi after that? To be frank, zvakandafecta because the church Azara Church is redemptive role and it's a place where I should go and feel safe. Not gonna pour out to, because we are brothers, we are the body of Christ. Saka zvakandirwadza andina kumudza ngo, but ndakangoti but you know what, my brother, you should have told me. Inini wana ndiri so ignorant. Ndichiona even kana paakatanga kana patakatanga kuzvona kwacho ndandiri mudenial still. I could not believe it. Saka zvakandafecta, zvakandirwadza. Saka meaning kuti the body of Christ nenyaya iyi inofanira kuonekwa iri forefront, because kazhinji ndokuri kurightwa off people. You don't write off someone. There is no one beyond redemption. Saka don't write off people. Saka ipapapa ndatozviona, and it's a lesson also to me. Ndatongoona kuti my sister son apindana nenyaya idzi handitika indinatanga kuzviona. I should be able to go to her kuti mwana wedu idambudziko, because kudharaka it will take a village to raise a child. Ini zvasikanetsi because kundoona Michael so achipita mudzanga automurowa
handitika ende haasviki kutaura kumba because akataura kumba anosvika achirohwa futi kwete zvine zvekuti even the parents wacho ndiwatoprotective saka I think we need to go back kuziva kuti it takes a village to raise a child zvine zvika isusu we lost Dondi and we lost a son, a lovely son, you know, nice, a good preacher in the body of Christ. Yato lose and the nation has lost an agronomist. Saka itori basa each and everyone. Ndofara eno zimbatira pamwe, tumbatira pamwe. Zvine we can and we should, you know. Saka it's a thing for us all. Saka ipapa to be honest, ndakarwadziwa but I forgive. I'm a very forgiving person. Nakati so I forgive them. Maybe kusaziwa pamwe waitiko the reaction from us, who knows? But is it easy for the people that you lead? You can just answer this question in general. Kuti zvakaomerere vatendi kuti vanodza ngati for example kuti inini semutendi wenyu ndonodza mufundisi kuti mufundisi ka vanenge vari pamwe ndato evidence mufundisi vanenge vane boyfriend. Is that easy neposition yamunenge munayo muchechi kwana kutora mberi? Because inini ndogona kuona panasi kuti muzwa mwana wamaike uye mufundisi mbomtarisa pane chi anenge ari kuita sei akanenge kuti mafundisi ka paunogona kune zingimini approach yamunezogona naye kuna maike kuti mwana wenyu but inini ndingabva ndaendera kuna mufundisi kuti mufundisi ka handisi kuvaona zvakanaka zviri nyore izvi. I think for a member, hazvisi nyore handitika but tikatisa church in a structure plus kune ma-elders and so forth like patati kubhindura, you know, he's saying my brother Manyati handiti toti ava ndivo vanga vari mufundisi ikoko then munanogona kuenda kuna elder kuti elder I feel kuti we should pray for Dondi. Ndikona kuti mafambiro ari kuita but I don't know kuti mufundisi vari kuzviziva here. Saka ndatinoti after us praying handitika imimi mombonotaura namufundisi he needs help handiti rather maybe mumangona kuapproacha mufundisi directly kuti mufundisi ka ndikona kunge Dondi akuita it's okay, it's still in order. Sometimes isusu tinoti hedu approach yazoitwa haisiriyo but I think what we should message yasvika I think ngatitakise result kuti munhu idonzo rake ranga riri kubatsira it may be the wrong approach. Saka I think it's all about love, you know. Someone defined love achiti it's absence of self. Ukona uchinongoti pese pane kanhu iwo ndiri papa apa ndiri papa apa zvangu zviri papi. No, love ka kusacrifice as the greatest description yacho yelove ka is the cross, kuti he sacrificed all. Saka isusu ka difficult as it may andika ndaona kuti mwana wamufundisi wangu haasifamba zvakanaka mai mufundisi ndatonzwa kuti mai mufundisi, you know, ndinoapproachawo the way but pray first because mwe actually ndiyaifara kutokudza zvekutaura zvacho because sometimes unogona kuva kuti mwana mufundisi wacho kuti you know yanai wakuwedzera zvinhu kana kusabhilivhiwa handiti but it's important. The body of Christ is one. Haisi bodies of Christ, it's body of Christ. Saka each part ngaiplay a part yayo. Saka which means kanzwa raka anditi totokaisa Q-Tex kadidika asi kandonge kasina basi anditi so I think wanhu ngavaite, you know, free kuchechi. Unoziva kuti kuenda kuchechi ka harisi duty kana kuti Sunday morning Christians but it's a relationship yatinayo, taking the cross anditi it's a relationship with God and it's a relationship with each other. Saka tikasvika ipapo kuziva kuti we are family zvinotibatsira, we complement, we don't compete. But still further pane ipapo ndopari kuzopa difficult kusangana kuti mwana adaro example yamapa zvazvinoreva ndezvekuti handi yega izviziva
Yes. Sangano rese vamwangu vachitozvitaura isu tiri kuti tiri maelders kana tiri kutoparidza asi taakutorerwa kuti mwana wedu akadaro. Ngatiti kana mai musifundisi vasiri kufamba zvakanaka kana uba mufundisi vasiri kufamba zvakanaka, sangano rinenge raakuzviita sekuzviziva. Regai munzwa, ndo mashandiro anoita diabolos kuti auraye basa raKristu. Ndo hunde iripo iyoyo. Ndo nyaya yatiri kutaura kuna Ephesians chapter 6. Sorry, Ephesians chapter 6 tichiverenga kubva pa10, 11, 12 tichienda mberi. We are not fighting against flesh or blood, but we are fighting against the powers of the devil in the heavenly one realm. Ndo chombo chaari kushandisa. Saka anenge akushandisa chombo chegossip, it destabilizes the work. Vaakushandisa chombo chokuita personalize the issue. Bible is very clear and judging and stigmatization. Therefore the Bible is very clear. Zvinofana kuita. I think my mfundisi wazvikava kune maelders zvakanaka zvine structures vanokwanisa kuenda ikoko vachinotaura. Maelders avafanira kuziva zvokuita vorega kuita pachikoro. Kuti ini ndiri muelder, mai muelder ivava ndo vanenge vari pamberi manje nemakuhwa, sangano rinoparara. Ndaida kututsirawo zvataurwa namai. Ndakutaura mbija naipapo futi kuti Tony one time akandibvunza akati mama asima akamboenda kumaprayers nasister so and so. Ndikati wai zvikanzika mwana kacho ndakaona pamashops ako akati iwe chidakweyo. And he was right. Ndaenda nawo zveshuwa kumaprayers. Saka it taught me nullified kuna our so but ndakati ndamwari because somehow I got a lesson yandakaona pa YouTube yadzidzisa kuti you know what, you don't just trust anyone, ask God for people to stand with you. And I really have people who stood with me, you know, in this journey. As a mother I was not alone. I had friends, I had, you know, people who were standing with me, Christians included. And although some might have also now, and munhu ari entitled to their opinion. There's a popular saying kuti vana vemafundisi vane musikanzwa. As ministers of God, as leaders, you know, who shepherd, tingati imimi mafundisi, you focus too much on the congregation, forgetting your family. Zvakuti ndopambai vanozoti pamuzvonogona kuzopedzisira kwamuri hozi mamuka kusendi kwaya mameseji apita muda kusota mameseji ari pafoni muda kuprepare kunoparidza muda kunoita sei tonde ari kuita zvake kurumukwange pama muda kutomboita sei kutombera kozo tonde ngatibude chi tiende maita madzoka futi vanhu vauya futi pana church osangana futi nezvoti focus yenyu is saving other souls and salvation. Muchikanganwa penya zvoti vana vecho vanoziva kuti panenge paine kan gap kana kan neglect between the parents and their children while you are building the church and preaching the word of God. Say one kana ndikari 1 or 2 zvopedza zvana bosi muri vanhu vane mazita nditi saka mwana wenyu akatadza zvakadzona mafundisi nyangwa ari wani ndipewa kuti asi zvilipo. Is it so that you focus so much on the church, forgetting your family? The point yatinoda kuti tizive ndezvekuti basa ratinaro is a spiritual warfare. Tokurwisana nezvinhu zviri muchadenga. Saka tiri paline, we are in the forefront. Saka anotanga kuatakwa nemwengi ndiso. And vanokwanisa kuita vulnerable vana nemudzimai newe futi chi mufundisi. Ngatibate point here kuti we are vulnerable and we are in a war zone with the enemy to ensure kuti vanhu havadiwe nani naSatani. Saka mukuita zvinhu izvozvo, yes, sometimes we toda kuti tibalance. Mafundisi ngatibalance inyaya iyoyo. Dzimweni dzenguva
tiri kutoneglecta madzimai edu, right? Dzimwe dzenguva tiri kutoneglecta, we are taking for granted kuti ndiri kufamba nemudzimai wangu, ndiri kufamba nevana vangu, ivo vane machallenges avo. Exactly. So yeah, that's very powerful. We need to balance it up because basa racho aripere ende dzimwe dzenguva hatiende palive, tofanira kumbotorana nemhuri dzedu nadzimai edu tomboendawo karipa, tomboendawo kuresort area tonorefresh. You are correct, my brother. I think I agree with your assessment. What kind of help do you also need from the people that you lead? Was it is people think that you are superhuman beings. Mapinda mpatre matora toge chishuga ni mafuta mendazi mamoba hivi baba wasipo ati because baba mendazi banotoka bila imimi zvinogona kunetsa ibudzika kusazokuti kumba kuna chikafu anditi chazenezero. But what kind of help do you also need kubva kuvanhu vanotungamira vasakuone sevanhu vasingafiwi vasingarwariwi nekuti pamwe pavakazodzoa pamwe tondashandi tonde wanafundisi afa uzoti handisi asi kwavo kunofima muchitoenda muchitomperekedza muchitonobata navo muchiita sei mutozoti kana uza kuchechi nenge afiwa asi kwaini kwafiwa vanhu vanoshandisa kuti uzoti asi kufa ne. Saka what kind of help do you as ministers of God, as leaders, you also need from the congregation? Firstly, the church we are family. You know, ipapa sangano rikaziva kuti tiri mhuri complementa one another. Handiti dzimweni dzenguva vanhu vanogona kuuya kumba andikwamufundisa handiti kakufundisa obva ti maifundisa isai ti isai vanhu ti chichi handiti maisa ti wapedza kumwa ti yavo vakutorwa pasi vatona kuti maimufundisa vana heropa mapureti ndinda kusara ndakusota vacharozwa vabikira futi kudya kwemanheru mufundisi. Saka indinoda kuti vanhu vana vamwarika vamboita sensitive so you know that kungoita a spirit of saving kuti asi mama vari kubatsirwa nani basa kumba, you know chasama ngongo kuti mama ndauya mumba mama chairwa here chaitwa here and so forth anditika. And then also do you know toda kuti vanhu vasununguke, you know, feel free with me. Imomomoka ndoma uchaona a prayer partner and a confidant anditika someone wokuti unotoconfide naye azvoti hatina matambudziko tinawo but kuti ndibva ndangoenda kumudzimai wemuelder kwangoti kana kuti mudzimai pachechi kwangoti ndinoka nezvinomufundiswa kandiromufungi tatokanganisa basa rashe. But ndotonemata kuti mwari ndodo someone wekuti I need to pour out. Ndodo kanziri kune zvinhu zvinenge zvirimo. Saka you know, thank God there are such people. You know, in I prayed and I got such a friend in the church, such friend, you know, who stand with you, burden bearers. You know, vanyasokunzwisisa and hauzonzwa zvitaurwa elsewhere. Dambudziko redu isusu nderekuti ukataura hatifanira kuzoripitwa elsewhere because zvakutokanganisa sangano, zvinotodivhaidha sangano. Zvinotodivhaidha sangano. Saka the church ngairealize kuti we are family. Inini I just want people to reach out, you know, kungotiwo mama taizobatsira kana kuti mama tikuitirewo muda kuitwa chii anditika and so forth. And mama we've just come to pray. Kana vanhu kungoya kuzongoti we've come to pray. Kuti uzogoya uzobati. Kuti exactly and then what's pray zacho futi ndindakusuka answer I mean because so that's the thing. Don't expect you know kuti sevana vamwari tiri mhuri tiri vaningi na sisters and everyone. So relationship yedu inofanira kurakidza umwari ende ushamwari wako. Mfundisi matimimi
basa renyiri munogona kutokanga kuenda kulive handiti because rinenge rinakanga pekuzonzi padaiso mapedzera kuenda namai out ini makadzima mafoni kuti ndatingoenda out because mazvipindura mubvunzo muchi zviri kuvaverera makapedzera kutora kadzima kuti pane nzvimbo yangu kuenda kuout iye zvine zvikuru kuenda paholiday haisi ndati out mwedzi une 31 days. Okay. Saka ndikuti pamakapedzisira kuti pavanoda kuti takaenda makatosiya mafoni kuno kuti tozooti vanhu vanogona kuzotitsvaka asi because we need just kind of environment quiet talking about tichitaura nyaya yedu pamakapedzera kuenda namai out ipapo because mubvunzo wangu maupindura papamauti kuti imimi as minister of God you forget about your family you forget about yourselves kuti muri vanhu saka pamakazviti tisu handii mukazwa kuti tinotandara nebaba munogocha actually because gocha kusvika zvigaba chedu pamakati ndinogochwa dzimaiti ndipapi. I think last month kazhinji zvandinowanzoita namama ndezvekuti tinoenda mutown. Pane nzvimbo inonzi Oasis yandinofarira zvikuru ndo pandinowanzoshanda ndo pandaifunga mai kuti pamwe tingasangane dai musina kuuya kuno. Mama vanofarira cappuccino vanofarira mameals Oasis. Saka ndinotaura with confidence. I've taken her out there. She has had meals with me. She has had meals with my friend. I've got a great friend called, I will mention his name, Itai Mazamba. We bought a meal and said, let's spoil my guru. Tungoerekana tasvika ipapo. Pane imwe nzvimbo futi ndakapadyira neshamwari yangu muzuva pane chicken yakawanda kuseri kuya kunonzi kunani kuku. What do you call this road? Which one? The main road. Town. Tiri kubva paOasis topfuura 7 tobva taenda uku seri. 8. Kuna 8. Kune futi quite good restaurants there, reasonable prices. I've taken her out there and she likes her chicken. She likes her chicken. And she has had roasted chicken, confirmed, or she's seated there and we are just talking. Right? Taida kudzokera pane point yekuti kana maita matambudziko ndiri kufunga kuti chekutanga fanire zvandakaita inini shamwari yangu ndiyo kazhinji ndowanzomhanya kwavari musiri namakonzera ndiri kutaura zvakonzerwa kana nemusangano zvakonzerwa musangano pane zviri kundinetsa. That's another point, sisters. I go to her and talk about it and I tell you I've been advised kuti no baba, let's do it this way. I think so. Mubasa redu ndoda kuzama kutaura kuti vanhu vakakosha ndibaba namai mufundisi vanofanira kunge vari wakaona mukadzi ari kutaura a different story that becomes a thorn in the flesh. Uri kubayiwa neimwe minzwa uku uri kubayiwa nemunzwa wemumba unobva wamedza. But I want to confirm to her that she is quite supportive. And then we have got a friend. Unokwanisa kuti utaure kuti ndine friend shamwari dzangu muna Kristu about 3 wandinoti kana pane zvandinetsa ndinokurukura navo. Ndaida kudzokera kukweseni yenyu kuti tinoita sei. You also need a confidant. What do you call this? A role model. What do you call this? A mentor. Very good. Thank you. You can see how I wanted to say mentor all along. A mentor. Yeah. So I've got a mentor. I've got a confidant. I've got an advisor. But my way now, ndinombowatora hangu out. Same scan. Muzulunda kakuigira chi. She likes chutney big time. And I brought a chutney and then I saw her take it with a smile. And I was quite happy.
How do you handle a situation in which imimi murkurwara? When when is to netsa izvo family extended family, you also need to pray about. Kuba kwa matambudziko vamwana. Pamusoro pedambudziko renyu mimi ari kudawo help yenyu asi munechi zvinhu zvavakataka. Yeah, that's ministry. Saka ipapapo handizoti zvinoitika sei asi unobva unge zvako wazvikanganwa because let me go back ndakupindura nemufananidzo like nguva yatondeyo handiti ipapo ndakatorara ndakabata shaya zvangu kutorwadziwa and so forth ndandatofonera mama dakuonai otona munhu atiwe akutoita pull out indanetsikanyematatodidodidodidi handiti ini apa ndakatorarawo kuti mwana haatori mumba and andingaitoziva kuti tonde hamo mumba but I'm sure kunzokwana kwatorara kuti iwe mama inombonona mama but zvanotonda zvokuti zvinoita kunge zviri automatic so kuti ndikaona dambudziko remumwe ndoranda kutomhanyirawo kudarika ndotombokanganwa about me ndakunamatira about this person and that was tonde now even akadhakwa tonde would preach akadzadzarika you know he would come even home achiti mama continue praying. I know what the prayer of a mother does. Continue praying. So even akadhakwa they knew him as pastor roadport I pastor akadhakwa pane imwe family yakati isusu takaconvertwa natonde akadhakwa tatofunga kuti kutamba hake but look takutonamata tese semhuri saka munhu akauya nedambudziko ka inini ndotozvifarira because it gives me joy handisika kuti at least I've helped someone. Tonde paakashaya like he says kuti you know I just lost it because ndakati mwari takundwerezo because ndatakutanga kutofamba naye achiti mama imimi I saw you mumastreet musinganyare neni ndaiona dzimwe shamwari dzangu vana mai vacho vanga vasingadi vaitobva vatwadzinga kana kumba but imimi maitotsvaga mukazoti tonde ari pakati motonditsvaga saka toda kuti tichibatsira vamwe manje imimi makamira kunana mai inini kuboys ndaoziva kuti kumunga kunaitwa saka obvafa saka ipapo ndakati mwari saka how do I tell people kuti zvinoregeredzeka zvinhu izvi but God in his faithfulness you know takatanga as we started educating others tichiinvite kwawo kwekunotaura because inini my first time to speak it was 2022 until 2022 ndabva Bible college so ndakati mwari I just want to speak it will help me I just want to speak so ndakaona advert kuPrince Edward yePrince Edward yainzi vakuta nezvedrug and substance use kuri kune madoctors matestimony and so forth so ndikava ndaignore ndikati and then vandaiona kechitu ndikati this is confirmation 2 days before then I called one of the guys ndikati mune muchitei and he told me madoctors matestimonies and so forth ndikati but ndikuona a missing link pane chiri missing up zvikanzi what is it ndikati there's a parent missing a mother or a father but a mother ndikati do you have time zvikanzi yes vandam explainera nyaya ndikati I'll tell you part of my story that was 2 days before zvikanzi do you want to speak ndikati yes zvikanzi are you sure ndikati yes zvikanzi definitely this is missing we want it so that was the first time I started to speak saka kana munhu akatoya nedambudziko rake since then you know because tonde akandiconnecta futi kune ana mai vakawanda there are so I've got so many mothers vatiri kufamba navo vatiri kubatsirana vamwana wavo vakatoregera you know thank God for that anditika but you know we just do it as mothers and saka dambudziko remumwe rikauya especially rikauya kwandiri inini I just see it as mine and I just say Lord inini I'm just your vessel inini michiitai basi saka hazvindiremeri. But is or you had it? Yes. 2 Corinthians. Oh, sorry. Don't go there. 2 Corinthians chapter 1, verse 1 to 5. God is a God of mercy and is a God of comfort. So that when we are comforted, we are able to comfort others.
So my experience is that tinopindana nawo from a spiritual perspective. God has a plan so that we are able. Look, we are talking about Tony right now, but we can send a message. We were comforted by God, but we should be able to comfort others who are experiencing the same thing. Saka chikuru chazvo seka kunamatira wavo. How do you feel, Mike? How do you feel, Bob? When I pray for you when you don't know about it? When I pray for you, the challenge is we are praying for ourselves first and always. Praying for others, like what our Lord Jesus did for his apostles. In John chapter 17, he prayed for them from John chapter 14. Kuti vange vachiita sei vachibata. So zvakanaka kuti tifunge vamwe tisati tazvifunga. You think about Jesus, you think about others, and you come what? Last. That's true. Which is a challenge. That's a true ministry. So Zviri sei kuti muri baba namafundisi and society inokona is role models. Asi nhasi makagara mukutora nezvimwana aita zvemadrugs and at the end he died. Because vakawanda vamwe zvinobva zvanzi because zvinhu zvinonyadzisa and role model izvinhu zvakanaka ndozvinofanira kuti zichingoionekwa asi nhasi takagara panapa tiri kutaura nyaya yezvinhu zvakaiparira mukati memhuri yenyu kusvika pakuzoshaya mwana wenyu. Being a Christian is not a bed of roses. Kuva mukristu hazvireva kuti zvinhu zvese zvabva zvatisweketera. Dai kuri kuti Kristu akanga akamira akadaro airoverwa pamuchinjikwa. Dai Kristu akamira akadaro dai vasina kumurwadzisa. Saka isisu semakristu tino experience or pain like our Lord Jesus Christ did. Saka dambudziko, according to what you are actually saying, ndezvekuti kana tawirwa mumatambudziko ezvinezvi, because ndiri muparidzi, toda kukanda that kuti mwana wangu uchidhakwa, toda kukanda pasi pekapita. Ndo zvinoti, because hatichatarisa pana Kristu, taakutarisa pachinzvimbo. Murikuona, samufundisi ndozonzi chii, same elder ndozonzi chii. Kwakuenda for self glory. Muchokwadi ndezvekuti we are also attacked. In fact, in terms of attack, zvakambotaura zviya ndisi tinototsvagwa naSatani kuti basa riparare. Saka yes, I'm trying to say to you that tinowirwa nematambudziko. We should be transparent about it. The elders need to pray for their minister. The church needs to pray for their minister so that we are not attacked by the devil. The minister needs to be transparent. Not minister only, but church members. Who are transparent with those zvirundi wiras. Minister those zvirundi wiras. Kana kuti kumbao hakuna chiri. Ndaida kumechena point yekuti supporting inodiwa nevafundisi. Ndeyekuti church ine responsibility yekutoone kuti mufundisi ane chekudya here, ari kubhadharwa here pamwedzi, because vanhuwo vanoexisa kwete kuzoshoresa profession iyi ichinzi mwana kana ndakura handinoda kuita mufundisi ndekuti kumba kuti tinofanidzana. That should not be the issue. Saka tofanira kunge tiri transparent, tichifocus on Christ, not focusing on ourselves. And going back to your question again, in addition, mwana wamufundisi arasika vanonobva wanyaraka, because there was even a time vaichuzwa ma-elders zikatonzi because mwana wenyu, because kuna Timothy kwacho kunobva kwanzi anofanira kunge achigona kurula imba yake well, saka you can be judged by that. Saka zikanzi hamukwanisa kuita ma-elders because of mwana wenyu. But I want to tell people what they do is not who they are.
mwana apinda mumadrugs isusu let's pray against madrugs kwete kubvata kutuka mwana handiti saka kana takuti mwana wamutadza TD Jakes at one point anga akagara nemwana wake murasta andite zvemadrugs ofuti anga akagara naye so achitaurira kumaparents akati I know kuti vamwe wenyu vatoti this guy has failed. I haven't failed. What they do is not who they are. This is my son and I love him. So I have to saka I'm here to pray for that. And as the church, you need to pray and stand, with us. This is an attack on us. Because it's an attack on us all. Don't stigmatize us. Don't make us a laughing stock. Kutandara nenyaya idzodzi dzakutotandariswa handizvo zvakafirwa nani naKristu. Tinofanira kunge tiri kusapotana, leaning on each other and supporting each other, praying for each other to fight the evil one. And we stop judging. Like I said, compassion begins where judgment ends. You find yourself making a move. We feel pity for one another. Pity is, saying this but mana zvorusirisa izvo mwana dangoregera doro andimurwa panika condemnation pity and then sympathy urikuona akandipa mai vari kutambudzika and so forth vakaregerera mwana avo vakaregerera mwana and there's distance but compassion you make a move kuti neiba vazongoti tingaite sei tonde apa ndatombomuona uko akadhakwa akadaiso what kind of help we are family instead of judging. Like so many times tonde ndamona pakati but the other time I broke down and akachema kuparirinyatwa paririnyatwa andi kune road inoenda kuavondelwa then apa ungoti kwawako papa nejurawo so angakarara ipapo pane vanhu vaita zvemadrugs so ndofunga mukomana chako ana phone number I don't know where vatifonera zvikanzi tonde pandamona akafuga card box asiya bedroom ku saka saka maKristu kana vachiona vanogona kuti vatadza mwana wavo kana even vasingana mati vanogona kuti angade kuzonditsura ini atadza kutsura mwana wake but the thing about our son, he was very loving and he was very open. So kana aitonde kadaita kuiga nyaya dzake ataimbogona because iye aitozvitaura pachake kuti I'm encountering this problem but you know what, I will overcome. Because one day ndakati pastor ndakudzima kuti pastor zvikanzi no mama kudhakwa kunopera but pastor upera. As you conclude, what lessons you've drawn from your son's life experience and also as a minister of God? Thank you. I got a lot of lessons from this experience. Especially, yakandidzidzisa kuti ndiite practical with the teachings, the loves andaiona dzaitwa nevabereki vangu. Ndakaona kuti it's possible to love without being loving back. It's possible. Saka zvinondifadza zvokuti it's easy for me to smile and hug a street kid because tiri kuBible college imwe shamwari yangu akanotaura kuchikoro zvikati mambozongondi vandishambisa ndaona vachihaga street kid ndikati I didn't even see it yamaona ese I was hugging the person behind the dead. Saka zvakandipa sensitivity kuti I'm so sensitive right now kuti hakusi kuti vabereki vafail. Isusu ndakatombosvikawo papoint iyoyo pandaichikuziva kuti fanike musikana wedu muhombe akatanga kuenda kuma youth ari grade 5 so things were just flowing kuchienda nawo kuchechi vana vedu vachiimba taisunga tichiimba muchechi always taitozikana kunzi muri kwazungundi kana varipo muchaona vachaimba as a family. Saka but all that pakatanga kuti mwana wedu madrugs handitika zvinhu zvakatanga kutaurika but we didn't stop
we didn't stop loving. Saka zvakandidzidzisa, you know, to be sensitive, to pray for other people. Kana kungonzwa zita rangu mweya mtina ngodropa zita, pray for those people. Someone is going through something. Because ndakazviona inini ndakapererwa soka, ndakapererwa ndisizwa kuti mwana wangu zvino ari kupe and so forth. I would receive a call. Mire mweyayo ndiri kumba. Uri kuitei? Ndakara buda magumbezi. If you bathed, not yet, geza. Ndikuzopika. Ndakutoenda out. Saka izvozvo, you know, it becomes a chain yekuti ndakutoitirawo vamwe, you know, and I will teach others kuti it's possible to love. And as parents, ngatirege kustigmatize vana. Especially, you know, andimene makagara so akapinda akadhakwa uyo maziso anotanga kurolewa kunzi mune apinda adi andika, let's not do that, let's not stigmatize, let's love them. Andika, let's love them like Jesus. What Jesus would do. Andika, he would spend so Jesu paakaenda patsime paya achiona mukadzi uya angane many husbands whatever, andika angadai asina kutombowana mukana wekutaura naye, but those people, they need us. There is no one beyond redemption. The church must play its redemptive role. Saka also we need to seek help. Inini ndakamborapa ndikati kana mwana wangu kana tonda adaro ndakazviramba kuti kurwara DSU, drug and substance use, but disorder kutorwara. Saka we need help as well. And as parents, let's be prayerful and let's engage others. Do you know out there, not everyone is talking bad about us. Saka let's not just generalize with some are not judging. Some are just there for us. Saka be there for others. I've learned that I must always be there for others. Especially ndichiona upenyu hwakarara mwana mai wangu kuti she didn't expect anything back from anyone, but she was doing love, she was giving out, she was what. Now ndakati Mwari mandipa mukana wekuti ndite basa iri. I was cheerlead for 5 years, ndichita go through nyaya idzodzidzi, and then ndakaita go through a lot, and ndandiri finance person, you know, basa re-account re-demanding, but God saw me through. So I want to encourage a mother kuti, you know what, usamtuke kana uya, usamtuke kana adzoka, tell him it hurts mwana zviri kutirwadza weneyo, but iwe uri mwana wedu, we love you and we continue to pray. And vanenge vachiseka kuti vachasvuka mavhini kunamata hazozochinja, but one day they will testify. God will cause that pain to work together for our good. God did not cause the death yemwana wedu, but he will cause that pain. Because the Mwari is not going to waste this pain. He's going to use that pain. He will cause that pain to work together for our good, to help others. Now I have many children. Many children. I've got many children. So thank you very much. For this, your last word. Oh, my last word. Thank you very much. Experience at the general thing that happens when you get such an experience is to give up and actually accuse God. Kuti Mwari mandiseka. So, the tribulations that we meet, alright, point and I don't tell her this way. Kwenda kunobata maoko akunetsi, kunobata maoko kuti maika ashaikirwa. But kana wakubatwa maoko iwewe, we experience it pana mwana wedu isisu. Ini ndakashatirwa. Zvakatonda affect, asi unenge uchifunga kuti uri murume, but later on takatoona kuti zvinhu zviri kunda affect. But because of the passing on of Tony, that is what motivated me to go to do theology. Kuenda kunoita zvokufundisa kuti ndinatodzoka equipped to fight the devil and declare that no weapon fashioned against us shall prosper. We need to be equipped now to fight the war, full-fledged war again. Those are the mufundisi. Saka my message is don't give up because of tribulations. There is a purpose
and continue getting focus panani panamwari. The second point, tinotaurwa isusu kuna John chapter 10 verse 10. God came to seek and save the what? The lost. The devil has come to destroy and what? And kill. Saka kana vanhu vari pama-drugs and alcohol disorders, zvinoreva kuti they are lost, but ndo vanodiwa futi naKristu kaiva. Kana tauda kupa example yana Paul vakanga vari mamedharas achinzi so aifanira kuitwa here condemned, but he writes 3/4 of the New Testament a medal. But look how he influenced us through the word of God and how God loved him, and he spent 3 years with him in the Arabian desert. Achidzoka equipped, achiparidza shoko. Saka ngatiregei kustigmatize vanhu vari musituation. Let us love them with compassion. Love and compassion, it's very important. Number 3, chimwe chandakadzidza ndechekuti under such circumstances work together as a team, speak the same language, husband and what? And wife. Burden inoita sei inoreruka. Number 4, the community should be educated in terms of what it means. You see, the church at the present moment, we are enjoying pulpit preaching. Even in my program, unoona kana pasina program yekudzidzisa pamusoro pema-drug and alcohol disorders. To me, at this moment, it's very critical. It's like, what disease is this? COVID-19. Drug and alcohol abuse or disorders, it's also like COVID-19 because it's destroying families. It should be discussed at every forum, sangana vanhu, so that people are equipped with information. Havazivi kuti vanoenda kupi. Iye zvinokuna namai vari kutambudzika nenyaya idzodzidzi. Vamwe vakwira ma-BP, vamwe vari kutofa zvakonzerwa nevana. We need to equip the community with the skills and the information about where they are supposed to go and what they are supposed to do. The final point, I think, the church has an obligation as part of its mandate to ensure this scourge is attended to, because it's a tool by the devil to destabilize individual and destabilize the church. Ngativhurei maziso titoona kuti sangano raparadzwa nenyaya iyoyi. Chokupedzisira, I'm happy the government, we have done advocacy about drug and alcohol abuse, and I think more should be added in terms of government obligation to respond to this scourge and ensure that there are resources, there are drop-in centers to ensure that, and even the parents themselves, they are equipped. The challenge I have is most of the plans are to rehabilitate the affected, the toners, but there is no program for us. Do you think we are not traumatized? There should also be a program to be able to ensure that the affected, not only the infected Tony, infected by drug, and the affected family members, they need that support, and we need to have mitigatory programs to ensure that they are supported. That's what I have learned from that. And the war is better. We are going to have a rehabilitation center and have Christian principles in that rehabilitation center, and ensure we add value in raising hope to parents who have lost hope, to the youths who have lost hope, and ensure they are connected kune skills vazhinji nokuti havana basa.
saka zvavasina basa toda kuti takavatora murehabilitation center tovabatsira kuti varecover, tovaita attach. Dai zvinotine kana muyouth wedu atataura kuti Bob toda kumbote mumbunhu attach asi mudzidzise zvejournalism ari kutofamba nei. That's the ningirikini yatiri kufunga kuroti hakurambidzwa asi zvisati zvaitika asi zvichaitika tinozviziva. So thank you very much. Ndakazokupedzera nekuvana kuti isusu tikacreata a conducive environment mumba, handisaka mumba a conducive environment. Vanotoziva kuti apa iyi level kufekwa, saka tikacreata a conducive environment, vana they will open up. Saka inini ndoda kuadvisa vana futi kuti they should know kuti kumbaka they are loved. Ndo kwanofanira kusununguka kutaura zvese, but sometimes isusu tazotangirwa nemabhesi because kumabhesi mukanzwa vachipa matestimony vakasiya vaiveka vanotaura kuti nodiwa uchisvika unoita kudiwa, but akapinda mumba I roll my eyes ndakutodzawo chengetedzai zvinhu zvenyu. Saka isusu what we need to do is vana ngavasununguke kutaura vabereki, handisika even in schools, handisika even if you feel ukaona something as a school child or whatever, enda unotaurira kana ma-teachers what is happening, because this thing is spreading. Saka we only win by love. Amen. And there you heard it from the two. Behind the pulpit, there is a man or woman of God. Beyond that woman or man of God, there is a human being. And today, we're talking to those two human beings sharing their real life experiences. Next time when you make a phone call, next time when you visit them, remember they might also be facing the same challenges that you are bringing to them. What they need is your prayers. On behalf of our crew, camera person Frank Wesere, producer Elizabeth Nyaguyo, and our executive producer Michael Kwarisa, my name is Robert Tafmane. Bye-bye.